Sutu yemari zhinji, sutu ye1000. Yemani, mazvinzwira mega. Sutu yemari zhinji, sutu ye1000 from kudziona. Koma dziri kubvurwa kani. Anditika. Dziri kubvurwa danger. Yamani. Anditika. Tindoimba zvese. Maizi. Danso. Hip hop. Even nyango makati sungura ne gospel. I can run. You can run. Moto chimanya mdara. Kwele zvekunyepa. All right. Ngoti takaita inonzi cup clash yemuno munotoni maizi. Okay. Takaita notoni cup clash. Saka ndiana itisa. Vana madzibaba mafaro nana gadzo maizi. Saka patakainoita cup clash yaya. Takazonopinda padhirika. Takadaro ndasara mufinal ndasara nemumwe. Makatochimanya makanosvika mufinal. Okay. Ndakatosara mufinal ndasara nemumwe mupana so anonzi Rasmanila. Tasvika panzi takudaurwa final. Pakazonopfekerwa mumwe mupesi kuti angambobuda mumashure. Isusu da kutorwa tumavidhiyo twekuti then tembo manoti ozotiposta kuitira kuti achipromota vanhu vachiona vazoona vanhu vachauya kucup clash. Saka ndakabva ndanopindawo nemumwe mupesi anonzi Willy Kid. Okay. Saka na Willy Kid takarowa mafreestyle yedu takarowa vanhu vakanakirwa. Then after 2 weeks tembo man akabva posta scene. Scene iri vatatanga kutrenda. Dasha munongoziva ukasikirire kucup clash. Sikiriri pire kucup clash mdara. Handirizive izvi. Sida kuti mutiudze nevanhu vari uko kuti chi exactly mukomana wedu wekuno kunotonu. Uri wedu wekuno kunotonu ende todada newe totemba newe. Sida kuti mutiudze kuti sikiri racho rinenge richiitika kucup clash chi chinenge chichiitika. Cup clash ndingangoti cup clash kunorohwa vanhu uguma nogu kwete zvekunyepa. 99.5 The Voice of No Time Music. You know how we do it, you know how it is. It's your boy DJ Drink Up in the Mix representing Noza. Yes, a big shout out to Kurai Kodak. Yes, Wagwan and our Global News Zimbabwe for bringing this to life. You know how it is, you know how we do it. Yes, today it's another episode yatinenge tine artist wamunenge tinaye kuti mumboita chit chat naye nhasi. We've got our brand new artist up and coming. Amene kuti vanoda kunzo up and coming here because vari kudziya vari kupisa. We've got sutu yemari zhinji up in the building. Yes, Master T. Ndizo here mdara. Yes, I. Sutu yemari zhinji. Sutu yemari zhinji, sutu ye1000. Yemani. Mazvinzwira mega. Sutu yemari zhinji, sutu ye1000 from Master T. Master T uri boy. Muita semdara paboyere. Boom dara zvese zviri kufaya mene kuti unyatsoenda ndikuona kuti energy zviri kufambirana andimaiziya. Aiwa takangozvarwa kuti tine energy. Handiti muri kurepresenta ghetto ripi notani? Obviously notoni kunonzi kukaufa maiziya. Kukaufa. Yes. Ndoko yenyu here mdara. Because vanhu tinenge chimbokuonai mdara toti timiri kupi timire kunotonereri but still anorepresenta ghetto ripi. Yes, I wate chito representa ukaufa ikoko. Ukaufa nditika. Ndokwedu chaiko. Ndokwenyu chaiko. Yeah, saka apa muri kurowa ngoma. Tiri kudziona. Ngoma dziri kubvurwa kani. Handitika. Dziri kubvurwa danger. Yeah man. Handitika. So da kuti mutudze kuti imi muri kurowa which type yengoma dzamuri kurowa because dzese dzinenge dzingonzi ngoma. Hip hop ingoma, sungura ingoma, dancehall ingoma but imimi takakuonai. But tinoda kuti munyatsotaurira vanhu vese notoni yese ne-worldwide mdara. This is 99.5. Tiri online, tiri live on Facebook, on Global News Zimbabwe page, on Kurai Kodak. We are all live ipapo pa YouTube, zvese nepa Facebook. Handitika. Yes, saka worldwide vese vanhu vemunotoni. Timu rese remunotoni riri kukuonai neriri kunze. Riri kukuonai vese vamwe vasi vemunotoni vari kukuonai pa 99.5 right now. Saka da kuti mutiudze mimi kuti ngoma ramunorowa nderipi. In short ndingangoti ndoimba zvese. Maizi. Danso, hip hop, even nyango makati sungura ne gospel, I can run. You can run. Moto chimanya mdara. Kwele zvekunyepa. All right, fine. Munomanya ngoma dzese but right now sutu yemari zhinji yanga iri music ipi? Danso. Yeah man. Ndo ramairova pasutu yemari zhinji. Ndo yatetomhanya zveipapo. Handitika. Zvichitofaya. Zvaifaya. Zvakatobuda. Zvakabuda. Tudze ichi chakakuinspire mdara kubva pasutu yemari zhinji kuti muzotanga tizokutanga kuziyai kuti zvakufaya. Awo ndo Master T avo. Because takazoona Master T representing Kaufa. Zvakaoma representing notoni.
and tichikuona yona kuti mae muchirepresenta makanomiririra Norton okay fine makanomiririra Norton yanga iri cup clash yanga iri cup clash titudzei more about it saunyatsunzwa isati kunyatsoziya takangozoona zvakungoitika tikazongoona Master T tikazonzwa kuti wakabvara ukadai so saka da kuti mutitsanangurire zvakafamba sei chichi kunyatsoitika alright ini ndingangoti takaita inonzi cup clash yemuno muNorton maiziya okay takaita Norton cup clash saka ndiani aiitisa vana madzibaba Mafaro nana gadzo saka patakainoita cup clash iyaya takazonopinda padhirika takadaro ndasara mufinal ndasara nemumwe makatochimhanya mukanosvika mufinal okay ndatosara mufinal ndasara nemumwe mupana so anonzi Rasmanila tasvika panzvipi takudaurwa final pakazonopfekerwa mumwe mupesi kuti angambobuda mumashure ka angonopinzirwa anopekerwa chichakaitika wanga wakuda hameno zvanga wakuitika atoti kwendava mupesi apinda sei meno wanga wakutongoita zvisinganzwisisiki pesi akabvazonobvuta chinhu manje meze hati vatangoti pabhongo saka takazongoronga tese takangoti tichaitovirirana madzibaba Mafaro yemufesi wacho akahwina chinhu chachone neni wachone nerimwe timu saka chinhu chimaifanira kunge makachitora ndindaitovanhandandatoipa ndanditone fan base toti timu rese ranga rirangu timu rese but nyaya yekuti vakazonocolonizwa brain maizi nani ndiani akaida kucolonize brain kuti sutu itadze kutora mari zhinji ndasataure mazita mudhara sataure nemazita asi vanhu vavo vanozikanwa ndounhu wavo janani mudhara vanhu vari kuuraya ene zvanga vatokuisai pataiti mudhara mazita mudhara ndasataura tomaziya hatozomataura handitika aiwa bho so vamazoita sei paya then takabva taenda kunoregister national cup clash tasvika national cup clash kuya tatazosvika unana Temboman chichi charegister cup clash saka tikabva tanzi isusu da kutorwa tumavhidhiyo twekuti then Temboman ozotiposta kuitira kuti achipromota vanhu vachiona vazoona vanhu vachauya kucup clash saka ndakabva ndanopindawo nemumwe mufesi anonzi Willikid saka naWillikid ya takarowa mafreestyle yedu takarowa vanhu vakanakirwa then after 2 weeks Temboman akabva aposta scene iri vatatanga kutrenda scene rakutrenda vanhu vari kugamuchira saka ndopakabva patangoyo mapromota chichi nene mapromota ayo yanei ayo yachiti chii obvious aitongoya achiti hamufanira kuti tomboshanda newe chidai kuti mama akatoipa mudhara vakatozoona kutoti Master T from Norton representing Kaufa kuNorton akatoipa kwete zvekunyepa saka mapromota aitouya mamwe inbox mamwe aitotaura paFacebook ndofunga maitozvionera kupeji raTemboman the suits yard yatouya akatoti tida kupa sutu then ndakatoenda ndikazonokollecta sutu yachoni makatopiwa sutu aizve thank you very much suits yard handiti thank you very much suits yard thank you and big shout out to Temboman tarenda redu remuno muNorton ramakasimudzira here hanzi makapa mupana wedu mukana akanosvika akakwira kumusoro thank you very much for your support then takazobva tazoendawo redhiyo naTemboman taendawo redhiyo kabva kuna Temboman tikabva tatonoitoya tikaita takapinda naLibo naMogo Vibes vanhu vandakapinda navo kusaidi koko maiziya ranga ratimu rimwe risiri remuNorton manga mamixed manje tatasangana saka patakapedza interview ndo then patikazoenda kucup clash munongoziva kaskirire kucup clash skiri ripi rekucup clash mudhara hatirizive idzi da kuti mutiudze nevanhu vari uko kuti chii exactly mukomana wedu wekuno kuNorton uri wedu wekuno kuNorton ende todada newe totemba newe da kuti mutiudze kuti skiri racho rinenge richiitika kucup clash chii chinenge chichiitika cup clash ndingangoti cup clash kunorohwa vanhu hugumanugu kwete zvekunyepa hugumanugu ndoipi yoyo mudhara hanzi kunorohwa vanhu hugumanugu saka ndauziva hugumanugu yacho ndeipi mudhara aiwa ndeyekutoti zvepastaira ndakatombodhonzawo zvikopa ndakasvikawo maiziya then tikabva tanoti chamusemifinal chatazongonziwo
zvadhakwa amuchadiwe kana watonzi navanhu aiwa hayi ndavachibva ndavachibva osaka its Cup Clash it's all about iwewe mafan base rako Mm. vanhu vari kukukuza iwewe Eh. handitika vakaita vashoma motonzi aiwa achibudai vanhu vakuda vatu vatichada chibudai vamwe ukapinda inini vanhu vakanojamba vari 20 zonzi ava at least obviously It's all about the fan base. kana utone fan base rakasimba anika pauno kufainawo ndione ngwakutodiwa kuti dai tomboti ndandine fan base rakawanda vanhu vandi vese tomboti almost kana half yecup yese tingoma yandiziva vese handetozoti pamwe pakanaka pamwe tisite togona zobudirawo but vashoma vaitotiziva asi maidhonza nekutoti pafacebook togona chizikanwa but vanouya kucup clash neve pafacebook vanhu vakasiyana ivavo makazoona vakasiyana kuti Facebook numbers ne-live numbers yekucup clash zvakatosiyana vanhu vakasiyana handitika saka tichitarisa kumacup clash kwenyu handiti makasvika kwamakasvika imimi handitika level ramakasvika at least it was a good level people vakakuzivai handitika zvokuti mukazodzokera futi for another dance handitika at least munenge maane ruzivo vanhu vanenge vakuziva futi kuti chii chinoitika mutactic unenge uchiitika kwekwe so after madaro marecognizwa matora kuno kumacup clash makabvawo muri team handiti whatever happened zvakaitika pakuno kunotoni mukaendana na Templeman mukanosvika mukaita zvamakaita makadzidza chii mudaro ngoti music takadzidzawo zvakati ndo pamakatanga kunyatsoona music kuti inofamba sei tangoona kuti aiwa music inoenda ichita sei handiti ende muchiri kudzidza tichiripo pakudzidza handitika so after madaro macup clash I think cup clash ndo yakakupinzai mugame handiti pakuklasha from right kubva kunotoni muchienda kumberi ndo yakakupinzai mugame handitika saka after that mapinda mugame necup clash makamborekoda any song here besides kune yatinoziva aiwa masong takarekoda akatoti mamwe acho asati abuda mamwe acho akabuda makati mapromoters akauya achitada kushanda nemi ndianani vamwe makashanda navo pamapromoters akauya achiti master T suti yemari zhinji toda kushanda newe taona talenta riri pauri tiri kudawo kushanda newe ndianani maartist mapromoters akazouya amakashanda nawo because makavhururwa mukana mukaenda kumacup clash kumanational handitika mukanoonekwa mukati mapromoters akauya vamwe for recording vamwe for performance vamwe for madonations handitika vakakusapotai in terms of suits handitika vamwe vakauya ndevapi Ed Customs company inonzi Ed Customs inoita zvemota neimezi andikutaura for recording mastudios akazoda kushanda nini kanoti uraiti munomu areas tangoti kuna anonzi Mozi Beats ndianombondorwa mavidhiyo nemasongs futi zvakare papo mezi muchirekoda professional recording here kana kuti just for my phone and stuff tikutaura about professional recording aiwa anopedza masports baba kwete zvekunyeba shout out to anonzi Mozi Beats shout out to Mozi Beats for doing good stuff kwaona our very own Master T kozoita Simple Solid ndiwe munotoni baba aiwa Simple Solid ndiwe toners Solid Records vakauya vakanokupai a recording opportunity alright kove munotoni wakakupai mukana vaona kuti Master T uyu ndewedu because navaziva kuti mubana wedu handiti takabata vatati aiwati ndosaka takudedzai recognize handitika our very own saka tikutaura about vamwe vemunotoni and taita shout out kuna Templeman tunoatenda nekuti vakaona futi talenta vakakusumudzirai vakakupromoterai vakakutiendesai out there vanhu vakakuzivai vakakupai mukana nemaplatforms yayo ndati kutaura akafanana neni kuti maproducers edu emunotoni handitika nevamwewo maartist amakashanda nawo munotoni ndingangoti ndimozi beats arohane ndimozi beats chete vamwe vamakashanda navo vasiri vemunotoni ndovana Simple Solid vana Simplex handitika ndo vamakashanda navo Yala Nation Steezy Beats handitika kwese koko makaita masongs kwese akabuda here kana kuti
mamwe akabuda mamwe asati mamwe akabuda mamwe asati handitika kuna akabuda acho kuna atisina ndofunga muchatisirawo atisina so that toita tichimaplayer because we recognize tinopawo vamwe vedu sewe handitika vemunotoni mukana wokuti wewe titese iwone nevemuno munotoni vanenge vachiona vari panapa nevari munotoni vari kunze uko vanenge vachiona in the diaspora handitika vanenge vachionawo kuti mufana wedu wekupi wekunotoni handitika shout out to Global News Zimbabwe and Kurai Kodak for giving us this platform handitika to come into live kuti munyatsoona kuti ichi chiri kuitika muone mafaces edu muchiona kuti uyu ndiye mufana wacho watikutaura nezvake wesutu yemari zhinji anonzi Master T zita rangu regovernment oreti inini zita rangu ndonzi Joseph Sitole. Yes sir. Joseph Sitole handitika aiwa Joseph Sitole tinotenda handitika nekuuya kwaita ku 99.5 ende tine mubvunzo watida kukubvunza panyaya yemadrugs panyaya yemadrugs handiti I know you're still young handitika but you have seen a lot kumacup clash uko handitika saka da kuti mutudzi kuti nyaya yemadrugs muri kuiona sei aiwa chaunodawo kutaura panyaya yemadrugs nezviri kuitika chii aiwa ndiri kungoti vari kuita zvemadrugs ka pasinavo ende pasinazvo futi vari kwere vakapane macollaborations amakaita here so far makolabhu makolabhu pasati panawo but tiri kutarisira kuti pamberi apo pachazove nawo nemaalbum achagadzirwa handitika nemavhidhiyo handitika kune vari uri open kune vanenge vachida kuzoitawo macollaborations namaster T kuti vanenge vachida kuti ngatishande aiwa tinovachingamidza handitika yes aiwa ndinotenda Master T asi tisati tapedza tisati tabvara handiti tisati tabvara chirongwa handitika tida kuti iwo utipochi kapisi kesutu yemari zhinji kana kamwe kapisi kekuratidza kuti uyu ndiye mukomana yes maka muchivaratidza kuti aiwa ndini freestyle igeti manye chimanye baba zita ndonzi Gilbert Phineas ndakadzingawo chikoro ndiri special class nawo ndakutoona kunge zvaserious ndakarohwa pamusika ndichinzi ndaba madomasi ndambofunga ndateteve kumvurwa panhamo yambuya vakabuda chimpurwa hanzvadzi dzese dzadzosoka dzakarorwa kana uri mutoro dai waturwa ndati tafange mujumbuya kushambambaira ngemagogoya mundani mangu makupanda ngenzara ndinombochema kana ndikazvigaya sei Yeah man. Shout out to Master T. Sutu yemari zhinji. Vachitipa matipa kanonzi chika kasonga ere kari kuya kamdara kana kuti mangofungawo mukatireka ningowapaka. Aiwa tangobarangisha. Mangobarangisha mdara. King of freestyle vakabva kunoko anga vasina havo mukombe. Asi vakabva kunoko vachiti mukombe wanga uri wangu. Handiti amene zvavakakuita handiti. Ezaya. Vakakuita mishmush. Hugumanugu vakakutorirai mukombe wakati hausiwenyu asi makanoratidza kuti aiwa isusu takatopenga aiwaka takaona kuti kubata kwaMwari kunoshamisa handitika aiwa toda kuti mutipo masocial media platforms amunowana amunawo panowanika music yenyu kana kuti pamunobatika pasocial media ndingangoti paTikTok it's Real Master T official then paFacebook sutu yemari zhinji paInstagram sutu yemari zhinji paYouTube Master T sutu yemari zhinji then namba dzefona dzepaWhatsApp 0780 417 869 0780 417 869 aiwa ndidzodzo munobatika ipapo ndopandobatika watotenda kuti future handitika inenge yakachena nekuti ndiri kutoona kana neenergy you have got a whole lot of energy baba saka I see future inenge yakachena and we looking forward kuti tione zvinhu zvinyowane nezvamataura kuti zviri kuuya zviye zvinobudirira nemapromoters akakunhingiri naye akakuaproachai mukaita zvakawanda nawo handitika tositarisira kuti muenda kwenguva zvinenge zvichiita sei zvichibuda zvichionekwa and toda kuti muuye nefirst album handitika yenyu right here on 99.5 handiti munoziva kuti bata 99.5 moya nazvo handitika toratidzawo kuti Master T vanga tinawo vai
vauya nezvinhu zvisva handitika. Yes, I. I say very thank you to Global News Zimbabwe and Kurai Kodak for bringing this to life. This is 9